In a recent address at a 379th ordinary session of Politburo held in Harare, ZANU-PF leader President Hezvo Mnangagwa carefully sidestepped the contentious topic of a potential third term. Sasa mashikana muda nyuko panapa wanashuhudia chiti ayo mtukamiri wenyika anodoja his third term agenda. Not to subscribe or like or turn on the bell icon. Timina panapa nyuko mchinzi. By avoiding direct reference to the third term debate, Mnangagwa appears to be strategically navigating potential backlash while focusing on consolidating power through party loyalty and regional alliances. This approach may be aimed at maintaining unity within ZANU-PF and mitigating dissent as the political landscape evolves. As the ZANU-PF annual conference begins, Mnangagwa's ability to address these complex issues without escalating tensions will be closely monitored, particularly as the discussions around leadership and governance continue to intensify. Thomas kwanonoka kuti aiwa mtukamiri wenyika achitanga kusvika the media address Politburo anotanga nokutocongratulata the Mozambican ruling party Frelimo. Aiwa tiona kuti aiwa vanhu vane vachiti vakadzvenga havana kuzombonotaura aiwa nhau this what third term. Vanhu vakaona kuti aiwa this approach it was very strategic. Toona kuti aiwa vanoziva kuti dai vakanga vakada kuitaura vaigona kuzopedzisira vatoita bongozo. Mashoko anomudanyo kana vakomana vari muzimu aiwa tiudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechituko ichi. Mina komesi kiche medu so subscribe or like turn on the bell.